ZANU-PF is trying to consolidate power. Parikuonekwa kunzi pane motokari mbishi dziri kuonekwa kunzi dzakapiwa aiwa vakuru vemauto, and right now kune macolonels nemalieutenants ari kunzi kune dzimwe zvekare motokari dziri kutevera dzibva kuna nakuda kwachitagurei dziri kuda kupiwa vemauto kuti vakwanise kubraibiwa kuti vasakonzeresa one chaos ingava coup sezvakaitika muna 2072 kuti vave vachitenga loyalty kuti vasapote vana kuda kwachitagurei nezvigananda to 2013 kuti wasubscribe like on the bell icon. Kirina Mjati posta this picture amuri kuona on the screen obudanyira chete. In ZNA, the real war is not on the battlefield. This is how men are turned into enemies. This is not allocation, it is blood sport. Just 100 cars from Zvigananda this week to be given out. 30 to Air Force, 70 to Ground Force. Over 1,000 officers from Lieutenant Colonel upward are expected to share. This post yakaitwa na Kirina Mjati some weeks before the allocation ye 100 and something vehicles dzakapiwa vemauto. And zvinotaridza kuti Kirina Mjati anakanyasa kuziva information inenge ichiitika, and anoramira achiti kune over 1,000 officers vanobva ku-lieutenant panguva ine vari kunzi they are expecting kuti vapiwe zvekare dzimwe dzavo motokari. Zvinozobuda panguva ine kuti kuona kwanzi Zvigananda they are sacrificing to lose whatsoever they have. Panguva ine muchiona mota idzi dzinenge dzichika kuma-hundreds, and hadzidzi mota dzema-1000, imota dzinenge dziri kuma-60,000, mota dzekuma-80,000 dzinenge dzichipiwa vemauto. Zvinozoratidza kuti they are losing and sacrificing what they have kuti vakwanise kuretena on power. But panguva ino vanhu vari kunyatsokuziva kuti they now endorse and support VP Constantino Chiwenga. Hatizozivi the outcome ichazopera sei. Asi muri Zimbabwe imbodzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi, chiitiko chiri kuitika munyika yeZimbabwe. Pinda comment section medu dzemafungiro enyu, subscribe or like, chita on the bell icon.